Vadikani tiri muchirongwa chenyu chedzidziso neyambiro nechenjedzo. Chirongwa ichochi muri kuchipiwa neChisamba Productions. Vakabatana zvikuru nemapurisa edu ZRP. Tiri kubatsirana kuti basa redu rifambe. Mambenge muchikurukura pano taakuchipeta chirongwa chedu nekuti chiringaziva chokwikwidzana nesu. Mambenge muchikurukura kuti kune magrupu anotarisika semasande. Anotarisika kunge magrupu kwawo. Magrupu ekumachechi muchapinda majiri muchitiudza kuti ari kurakidza kuti ane nhongwa. Magrupu emudzimba dzatinogara yatinoti Residence Association iya ane nhongwa. Magrupu eushamwari hwekuzvikoro ane nhongwa. Saka iye heino chenjedzo. Ndikuya kwamuri vamakasitenda tichidai. Ndinotenda Mike Samba. Tinoona kuti nekuda kwekuti zvamataura kuti mapoko aya anenge masande anenge achiimbika kuti zvangotaurwa imomo zvinobva zvatorwa kunzi ndezvemazviro kwazvo. Asi tiri kuti makoronyera ari kusemerera achiwana mukana wokupindawo mukati memuya. Saka padapa pakumbirwa zvinhu zvakumbirwa paya zvakafanana nemari, kunyanya mari, nokuti vakomana totaura nezvava vanopinda mumagrupu vaya vanogona kutokuudzai kuti vaita dambudziko hombe rokuti hamungatize kumubatsira nekuti mumwe wenyu wamunoti munogara naye munotomutumira mari. Ipapo ndipo patinoti edzai kutsvagurudza kuti ndezvechokwadi here kana kuita wokuridzira nhare chaiko, muchimubvunza kuti ndimi chaizvo here mati muri kuda mari. Kuti izvo zvatinotaura pamagrupu paya ngatingwarirei, zvinotipinza panjodzi yekuti tizenge tichibirwa. Iko kwatinogara tinoona kuti mukuferefeta kwedu iwaya magrupu anoratidza kuvimbika emaresidence amataura kana epamabasa chaipo ungaisesi matikiti atinenge tichitaura utesve hwedu hwekuferefeta nawo koronyera rikapinda ipapo rinobuda nemureza mazviona manje. Saka kurudziro ndeyekuti ngatizivei zvakatikoshera kuti tinozvichengetedza sei. Ndaiverenga rimwe bhuku Maisamba rakanyorwa nomunyori wekuchina wandinofarira zvikuru anonzi Sun Tzu, reumhizha hwokurwa hondo, the art of war. Anotaura kuti zvizive woziva muvengi wako, ende muhondo 100 haufi wakambokurirwa kana imwe chete. Saka kuzviziva woziva muvengi wako wawina hondo. Mashoko makukutu hanzi zvizive iwewe pachezvako, nekuti dzimwe nguva hatimbozviziva kuti ndinani. Kana wazviziva iwewe chiziva kuti asingakude ndianiko. Hero jira kufuka kana kuwara. Homework yatakupaika sechikoro chitsvagai anokuvengai ndiani. Iwe munozviziva here? Ndakuya pamuri vaSimonye. Ndinokutendai Machisamba. Ndichitsinira zvaitaurwa navamakasi. Vamwe vanobirwa vachifunga kuti vari kubatsira hama dzavo chaidzo. Izvo hama yako inenge yatorerwa akaundi yeWhatsApp. Saka ipapo ndo pachinzi vamakasi. Usati watumira hama yako uri kufungidzira kuti hama yako mari, tanga wafona, tanga watsvaga kana kune dzimwe hama kuti ko hama ichi neWhatsApp yayo here, kana kuti muvengi akuda kutotora mari dzedu. Saka isu tinenge tichifunga kuti tiri kubatsira hama dzedu, izvo tiri kupa mari kumakoronyera. Ndiyo ndau yatiinayo. Saka tiri kuti vateereri tangai matsvaka kuti muri kubatsira munhu chaiye here kana kuti muri kubatsira koronyera kutora mari dzenyu. Ndizvozvo zvigori toto zvizere. Ongoro nesakiridza yatakaita iri kurakidzawo zvakare kuti kune mumwe akanga ari kuchema achiti ari kuendesa zvinhu mbatya kunerera. Unzai mbatya muchiisa pakati, ndiri kuendesa kunerera. Izvozvo zvingwarirei. Dziri kuenda kunerera dzipi? Dziri kunobatsira vapi? Ndo zviri kutaurwa pano kuti musati mabatsira, musati maita chinhu, musati mazviyanika, tangai maziva kuti muri kushanda nani. Ndouya kwamuri vaMusoni. Mazita Machisamba. Muchaona kuti makoronyera aya nenyaya yekuti WhatsApp group matinova umu tinoshandisa yatingati link kupinda mairi, ende muchaona kuti makoronyera aya anotagitawo magroup evanhu vanoziva kuti vane kuwirirana uye vane kuhwisana uye vane chivimbo mavari kuti ningi group rinotiri isu vemaresidence vemuno vemuEast tiri saizvozvi. Saka vanoziva kuti vanhu vanogara munzvimbo iye vane chivimbo ndoma vanopindawo vachihavhesta inimo. Saka zvakanaka zvataurwa nashefu wangu waSinomonye kuti zvakanaka nangwe waziva kuti ihama yangu kana munhu wandinoziva ari kutaura neni, asi kana asvika pakukumbira mari zvakanaka
tsvage kufonera. Ndoda kuwedzera Mike Samba ndichipedzisa panyaya yekuti nhangwe mumakambani chero paya patingabhadhara dzimari dzimwe nguva muchaona kuti pamwe ingava business transaction tinonga tichitanga tichitaura pangava pamasaisai kati patingati paindaneti kana kuti paintranet kana paextrand patinonga tichitaura tichidiscasa zvebhizinesi tozosvika pakuda kubhadharana. Zvakanakawo kuti dzimwe nguva tikonfirm wemaakaundi tisati tabhadhara mari nerunhare, tisangogumira kushandisa information yatinonga taona paemail kuti takutobhadhara mari then tongobhadhara mari tisina kukonfirma kana kungava kubhisimisi ratiri kubhadhara. Muchaona kuti vanhu vamakambani mazhinji dzimwe nguva vanorashikirwawo, dzimwe nguva nedzimari, dzimwe nguva nekuzoisa mari kumaakaundi asiriyo because makoronyera ane mukanawo waanotora waanoitawo the man in the middle wachipindawo pakati penhaurika dzatinoita pamaemail zviya zvataurwa naChef Silomonye kuti vanoona mukana iwoyo kubudikidza dzimwe nguva nekuendawo pamapublic wifi paya then woziva kuti vanhu vavanotaura navo dzimwe nguva kana muchiita bhizinesi ndiani, saka vanopenetera dzimwe nguva pakusvika kuzoteerera nekuziva zvamunonga muchitaura kusvika pamunozobhadharana. Dzimwe nguva panguva yekubhadharana vosvika pakukuchinjira akaundi makambani opedzisira aisa mari maakaundi isiriyo. Mazvita Maichizamba ndizvozvo chaizvo vadiwa vatariri. Ndofunga nyaya iri kutaurika pano iri kutaura kuti atingati pachirungu magadgets zvakaita nhare mbozha dzedu zvakaita makombiyuta malaptop nezvimwe zvakadaro haasi munhuka mishina kaiyo zvekuti kana mumwe munhu akanga ane nhamba aine mushina haungazoziva kakuti haasi chipo uyu haasi rudo uyu. Zvinhu zvese vadiwa vatariri nevateereri zvinopinda mumanhare zvinopinda mumushini imomo zvinogona kusavanzika. Idaidayo mberi. Munoona kuti vanhu vakawanda vanenge vachiita zvingava nyaya dzerudo pamasaisai vanopedzisira vava kutukana vachitaurana mashoko madzamu. Vamwe ndivo vanozobva vatoyanika kana mifananidzo iyaya vakambotorana vachiri mukuwirirana, vanoti revenge porn pachirungu. Tinongoti isusu iyo imhosva mumutemo wedu weCriminal Law Code Division and Reform Act, ende munhu unogona kuenda kujere kwemwedzi inogona kusvika 6 to 6 months uri mukati mejere. Zvakare kudzima kwamunoita pamafoni penyu kana pamalaptop penyu paya hapana zvamunenge madzima, nokuti kune dura razvinochengeterwa zvinhu izvo zviya zvokuti kana isusu taakuferefeta kungondovazha mudura taakuzviyanikazve zvakare zvozoshandiswa seufakazi mudare redzimhosva. Ndipo paya patinenge tichingoti isusu hatimiri kuramba tichiteverana nevapari vemhosva dzemuchadenga. Tinoshandisa masaisai iwaya kurwisana nemhosva idzodzi tiripo pamasaisai wakawanda. Munoziva website yedu www.zrp.gov.zw. ipapo panogona kuendesai zvakare kumaprovinsi ose nokuti nhamba dzemafoni dziripo. PaWhatsApp tiripo zvakare panhamba dzekuPGHQ kumuzinda mukuru wemapurisa 0712800197 munogona kutibata ipapo. PaTwitter tiripo futi, tinenge tichimhanya nebasa tiripo. Mubato wedu weTwitter unoti @policezimbabwe. Maita basa Maichizamba. Ndizvozvo dzinodayirwa here nekuti vanhu vakawanda vanochema kuti nhare dzeruzhinji tinoshaya anodayira. Dzinodayirwa ndo anonzi mahotline chaiwo atinoti anodayirwa mushure mekunge arira kana katatu chaiko kana kuti mushure memasekendi rimwe chete. Tinokutendai. Tinokutenda chirongwa changa chakapfuma, matipa dzidziso, matipa chenjezo. Asi kudzidza hakuperi vadiwa vatariri nevateereri. Padava tiri kutandadzana nawo matoone dzimwe nzira dzamuri kuziva imimi dzatisina kutaura pano. Makasununguka kutiridzira kana kutinyorera. Imimi zvamakasangana nazvo ndezvipi zvamuri kukadzika nazvo, mapiwa manhamba pano, mukangoshanda nenhamba idzodzo nyaya dzenyu dzinobuda pachena zvakanaka. Aiwa, munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Maisamba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Regai nditi panguva ino chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Asi regai nditore mukana uno zvakare wekutenda vatipa chikuva veChisamba Productions vakabatana neZRP kuti tipanane chenjedzo iyoyi. Ndinoremekedza urenge hwenyu hwese, asi nditendedzei kushandisa mazita ekwamunoberekwa. Tinotenda vaMusoni, tinotenda vaSilomonye, tinotenda vaMakasi. Tichakukokai zvakare, muchazovaona zvakare pane dzimwe nhapitapi dzatinenge taenda nadzo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.